Munhu taure. Pamusoro. Ndakanga ndichitengesa hembe. volume yenyu iri pasi. Ndakanga ndichitengesa hembe pandapinda mukombo mwaFrankeni. Ndobva ndataura ndikutsvakawo pekugara. Umwe mukadzi wobva adaira. Zvika ndinomupa foni nhamba idzo ndinadzo. Mufonere Madzibaba anogara kwaChihaka. Ndobva ndawafonera baba. Ndawafonera wakataura kuti azouya kuno. Ndobva ndaenda. Zvika ndinoda kuti ugare apo. Pakawanuka akari. Iwo aigara padzasi pamusoro pacho. Ndikati zvakanaka. Ndobva azondifonera zvikazouya kuno. Kasaporudo ugara. Dai wandipawo mari. Ngekuti pane marata nezvidhina. Ndikati mari ndinomupa. Zvika zvakanaka. Ndobva ndawapa 308 baba. Ndawatambidza mari iya. Mwana wangu obva azoti mama ambaitoona parudo rimwe pacho. Ndobva ndasvikapo zvikazi ndiwo pasabhuku kurudikana mari $60 kuti akuise mubhuku. Ndikati izvizvi handina pamari. Ndikaita mari ndakundogarapo ndinozomutambidza kuti zvazviti. Ungatoya kutorima usati wakugarapo pandikationi. Ndobva ndazoya nana angu yaSaturday makuseni. Zvikazi usarima baba. Unozoya wane mari. Ndikati ndauya nana angu makunditi usarima sei. Ndikati ndakwenda zvika ndozofonera. Kwabva azondifonera. Kwabva ndasvika futi ari makuseni. Zvikazambai kwaMoyo Shumba. Ndikati ndobva ndaenda nawo. Ndasvika kwaMoyo Shumba kuya. Ndobva ataura kuti apa paigara ana sekuru angu ana Maunga. Ndikati kwanya kuita kumutsatsa. Ndine twana tu. Kazvahora iti. Ndobva ndadzoka. Zvikazi ndouya ndikupa ngibwe kugara. Ndobva ndaenda. Zvika ndodo kupa roshi rekuti ugare. Mukundo wangu wanga ari kofi. Ndikazi inini ndakatopiwawo nemurwi. Ndoda pekugara. Mukundo wangu ubva abvisa 150. Zvika $50 chibva imandiendesera kwaSabhuku. Zvikazi aiwa. Unozoya neimwe mari. Wabva ndaenda. Kutoti ndichizoramba ndichifamba. Tichindiratidza pekuti ndigare. Akutoti unoya mangwani. Mukundo wangu wakasvika pakufa. Ndobva ndafonera ndikati Madzibaba pamari yangu yadai mandipawo ndafiwa nemukunda. Ndobva ndasiyiwa kamwana kane 3 days. Zvikazi ndichakutumira mari yako. Ndiri kubocha izvozvo. Ndikati zvakanaka. Ndopakazoenda mwana wangu. Kwabva asvika apo $100. Mukomana. Muroro wabva azoenda. Wabva apo $70. Kwabva kwasara 200. Ndobva ndachira manjindo aendera. Kazi marandi. Ndikati musadaro nepekunditogara nana akasiwa ndimai wakafa ana atatu hatina. Mumwe ndiri kugara mwacho nana ndiri kutoshungurudzwa nana. Zvika ndichazokudaidza. Ndobva ndatoona kuti nguva yareba. Rekerai ndiende hangu kwaMambo Mutasi. Ndandoti ndikasvikapo wotondituka. Zvikazita zvese zvauri kuda. Ndikati ndinozotoita noizi nawo. Mukwambo wangu obva ati ngatiende nemuzukuru. Ndikati ndakuenda kwaMambo Mutasi. Ndipo makazoona nchizosvika panapa. Musi wechipiri. All right, it's okay. Irutawe. Pamusoro changamiri. Mai wakauya zvizvo asemataurira waita. Ndaida kuwapa ndiwakakumbira ndotsvaga kugara. Ndine kafulati kari pasaidi pangu. Kaigara tete wangu. Ndosvika yangu kafulati motipai 300. Mupinda mukafulati. Hatina kumbomanikidza, hatina kumbotukana. Saka pakaita nguva yeCovid. Wobva wasauya, havana kuzombouya. Ndobva wazoya after COVID. Ndobva ndaenda nawo paSabhuku ndobva ataura kuti inguva yeCovid chimbomirei kufamba. Ndobva takangopesana neawo kutaura. Wamiswa COVID hawana kuzouya. Wakazodzoka wakuchiti chitipai mari iya. Hawana kuzoda pekugara. Ndatora mari iya watora ndakazowadzosera. Saka pese apa wanga wasikuchanditsvaga ba. Ini ndakutoshamara atowapepa. $200 yawo yasara. Ndasimbodza kuti wakatomangara kuti ndatadza kubhadhara here. Asi 200 yawo munayo. Handogona kusenza ndowapa. Hanzi munayo. Handina. Izvozvo handina. Munokuwapa rini? Ndingaisa musi wa15 November ndakapedza. Mbuya 15 akanaka here kwamwe. Ini ndongachide kuya kotorera mari yangu panapa. Ndichandomba kwa. Right, it's okay. Pakanaka 15 November chauya nemari panapa. Right. Right, tell it.
musoro iwe dai. Ini ndinokozi chemumatira. Mama wangu achibwenda obhadhara stand. Ndakabva ndati kuna mama angu, mai ndaidobe kuti ndigare. Ndakaroorwa Mozambique ndina ana angu dzarikibva. Ndandilotsvagira ana angu pekuti agare. Alright, mina ndiwe here une wanzo kabhadhara 150. Saka which means pane yako 150. Saka which means total 350. Right. Saka komana 15 350 ngaiwe. Nyora ichibe mamnyora. Try my details again, my phone number nechi. You wouldn't book run bam. 10 days. Oh, mama 10 days out. Alright, it's okay. Saka chenda 15 mozo phone number 16. Unza pano. Ino ya pano ngaiwe pano. Zvida. Right, next.